kunetsana pamba. Ndikabuda ndakaenda kumba mushure menge tisina kunzwisisana. Ndakanetsana nemurume wangu, ndakabuda manheru ndakaenda kumba, asi ndichibuda akandiudza kuti zvoni unotsvaga munhu auye atore mutore zvinhu zvenyu. Saka ini ndakabva ndangobuda kumba pana kunotsvagawo vanhu vanoita kuti tore zvinhu. Masiwa ndabuda pachena amapindura kudai kwezvinhu Saka ini ndakabva Muda murume wenyu here? Muchada murume. Maro mane mumwe mane boyfriend hanzi muda ndichakuti Pamusoro iwangu, inini kubvira ndichiroorwa ndiri munhu aingorwara zvezvekuti ndogona kuti ndaiva neproblem, ndova neproblem yekuita, saka ndongobleeda after kana ndogona kugara zvemwedzi nehafu ndototanga kutobleeda. Saka izvozvo ndozvokukonzesa kuti tingonetsana, zvinhu zvachona pange pasina bonde, plus pakubleeda kwangu ndinozosara ndova nemaproblem ekuswinywa aya, saka hatisangane. Saka ivo manje vanobva kucomplaina zvimwe zvacho ndisingakwanisi kusangana navo nekuda kuti ndichirwara. Saka inini kubuda kwandiri kuvaitira pachena ndokuti ngavachirorawo mukadzi, because tiri kuramba tichingonetsana nekuda kwekurwara, tichingonetsana nyaya yebonde. Saka ndosaka ndati hamba timushanjana. Akakaroora. Munana wangani? Muna mwana. Vabereki uyai. Pakadai kani munoziva zvinoitwa. Vana vakaroora. Nyaya yakaitika ndeyekuti mukadzi wangu akarwara nogona kusvika kuwa 20 December ndakatobhadhara mombe paakanorashiwa. Zvaita sekudaro pese pairwara ndaivapo. Saka aiti aibva kumba obva aenda kwana nana mai, vana mai vainditi ngauye kuno tikubatsire, vana ambuya vangu. Naizvozvo zvakazosvika pakuti even akanzwa musoro kana chirwere chipi anobva abuda achienda kumba kwavo. Saka zvaita saizvozvo, akati atanga adzoka kumba 23 December, ndopandakanomutora ini kumai kwaanogara. Ndobva ndati ndikuda kunotenga hembe, ndinomutengera hembe, ndine $50 iri mumba. Anotenga hembe, nyaya yakatanga pahembe, comment yehembe. Mushure mekunge atenga dress, ndikati, "Mumwe wangu, next time kana wakutenga hembe usatenga iri pamusoro peiyi." Ndaimupa comment semukadzi wangu. Naizvozvo iye haana kugamuchira comment iyeye, ndopaakati, "Haunyari here mainini varume?" Ndikati, "Mainini akafanira kuti mukadzi wako one, vana tsano vakauya handikwanisi kuvakopera, ko mainini zvi vakauya ndozokutsiurira papi?" Sinzi paripo paitika nyaya yacho. Naizvozvo iye ndakada kurequesta bonde kune mukadzi wangu sezvo papa nemwedzi nehafu, kunyange pese pairwara hapana pandakambomudza kuti ibva pano nekuti uri kurwara. Zvadaro mangwana acho kuchichena akabva aramba kubatwa, even kubatwa neni. Mangwana acho kuchichena ndakamuka, ndobva ndaenda kubasa senguva dzese. Ndiri kubasa kudaro, infact ndakabva ndakanonoka kubva pamba chakaitiri chisi, ndikati ndoda kumbonogadzisa maissues ekuti mai nehanzvadzi yangu vari kurwara kumba, saka ndoda kuti vakana mukoma kujoking 8. Akatondiperekedza, ini ndikasiya $10 mumba. Then ndasvika ku8 ndakapiwa muriwo, huku mbiri nana maiguru, ndobva ndadziyanika. Saka mukoma akabva ati, "Ndiri kuda muriwo wekudya." Ndobva ndati, "Taurai nemukadzi, ndo ndatsvagira muriwo." Ndobva vamufonera. Saka ipa akanzwa tichiseka, ndobva akati, "Muri kutofara henyu, takutokuda kutokutsvakira imba kujoking 8 kwamuri." Ndikati, "Apa ndatadzei?" Zvaita saizvo, ndakabva ndaisa tsano paconference, ndikati, "Tsano, teereraiwo mundinzoti pandatadza nepapi," nekuti anga akundinyorera mamessages achiti ini ndakutoendawo kumaini kunotema minda kunana baba. Regai ndichisvikawo papoint yekuenda kwake zvakanaka. Tasvika papoint yekuenda pake manheru acho, akabva azviti, "Ndiri kunzwa musoro." Ndikati, zvikanzi, "Asi musoro wandiri kunzwa ndakanwa doro musi weChristmas nana baba, saka ndinovimba kuti ndo rakandinzwisa musoro." Zvaita sekudaro, mai ane mapains, ndaitonzwa musoro, ndobva atora mapains aya, ndobva anwa. Manheru kuma10 ndobva ati zvemusoro wangu uri kurwadza. I think ndakatombodana bamunini, ndikati, "Bamunini, gadzirisai nyaya iripo." Asi akaramba kumuka pamubhedha paanga akavata. Zvaita seizvo, akabva azonyora meseji kuna baba achiti, "Ndiri kurwara, murume wangu asi kuita kenei." Zvaita sekudaro mai vakabva vafona akabva aansa ko but paakaansa ko haana kuzopedzera ko ari mumba akabva anopedzera panze ndopaakabva akubuda achiti ndakuenda kumba ndikati no iwe uri mukadzi wangu chimbogara mumba kana wagara mumba uri kunzwa problem yebleeding unoenda kumba ko yemusoro futi woenda kumba chingava chirwere chatingarapana tega tega ndechipi inini semukadzi nemurume akabva aidza nharo ndopandakati sinzi uchiidza nharo ini chiziva kuti uri mukadzi wangu handizi kuti uri kufambire iwewe kana iri ishu yemusoro yauri kutaura tatichitritana muno ah, kana ukaenda chienda unodzoka ndakafunga kuti achamira break asi akabva ati hora chienda kuenda ndakabva ndafonera tsano ndichivaudza asi achisvika kumba handina kana kupuwa feedback yekuti auya kumba urachinzwa kachamwa mukadzi muno vanhu vakadawo ambuya murume wako ari kuda anyore anyore message yekuti ndikuise pachena ndouya ega uchiri kuda here mukadzi wako iwewe ko pachena kwauda kuisirwa ndipari akanyora mamessages mufoni achiita sekuti pressure yaari kupiwa iri kubva kunana baba message yanga yakanzi ukaona gudo ratoita mahobi ozerubvira gudo handiti message one yanga yakanzi inini unoza chakaipa kuti wautotiona wakaona munhu aku excuse ka indumwa kuti zvitendere eh, tenda kurambwa iwe pashiri nemurume uyu umuudze zvakumurambira amai munoti kudii imi amai musikana munoti kudii ndinobatikana zvisingaiti kunani vese matorerano avakaita aiwa batikana kune mwana wenyu Uyari kuramba, uyari kuramba. Ini ndinongobatikana nemuroyi akaisawo ruoko pakuti mwana wangu arambane bleeding. Bleeding ndiyo yakonzeresa Amai, nhasi. amai, uyo azvitendera zvakadaro. Kutenderai dambudziko ka mukanyarara naro kumba kwenyu ndikundibata zvamwari asi mukarisa kune vanhu vese vari muno pandiwana hwana ano zvaanoita sei ne handifunge kuti tingaparadze dzimba nekutowewo kuti dzimba dzese dzingadziparare nenyaya yedambudziko iroro rakafanana nero hakuna zvakadaro indaitofungidzira kuti imi saamai ndimi munopinda mumadzimai akawanda vanosangana nematambudziko api iwayo kana kutoenda kuchechi chaiko svika pachechi pakazara vanhu kuti ritaure nokuti muda kupona kuti mwana wenyu ipai mwana wenyu isaite se asi imimi mani ndikuona mukutotendera kuti muroyi topembedza muroyi ari kuparadza imba yakavakwa asi maita rombo rakanaka nokuti takubengenutsai kuti vanhu vanobatsira dambudziko iri variko asi hatigone kuti tikuudzei muno kuti ndinhingi asi mukatsvaga munozviita sei nhai tishingirirai kuti imba isaparara dambudziko iri rinopera inini chakazototi ndibude ndasitombonana pfungwa dzekuti tichazosiyana nechii Ini ndakatovaudza ivo masikati ndiri kunzwa musoro vakatanga vakandipindura kuti musoro zvinoshamisirei pamusoro ivo vane problem Mama ina problem chinzwa ikafamba saka maya kudari. Imimi vakuti murume wako ati ari kukuda. Iwe uri kuti chii? Problem iri kungoitika kana uri kumurume here? Naye hanzvadzi. vanhu uye utore zvinhu zvako ndasitombonana kana pfungwa Naye hanzvadzi. Saka problem iri kungoitika kana uri kumurume wako chete. Kana wakumba kwenyu hausi kubreathe. Nyangwe uri kumba kwenyu. Ndokumbira wanje chama. Mukadzi wenyu wa amai ndozvo. Basi dambudziko re bleeding rakapera. Murume unomuda. Iye. Iye. Ndokupa nguva. Ndipe message. Ndipe message. Ah, aitumiwa nemukadzi wako. Kutanga kuita muchikwidza musoro. Muda kuti averenge naamai. Ndozvataya kuita. Ah, dhibi ndikaverengati asi budai munyaya dzevanhu. Eh, ngavataura asi mazozotaura ndatichiyamba. Eh? Imi budai nyaya dzevanhu. Mazwere baba. Ndati budai munyaya dzenyu. Ne ndoverengera vese ndoregedza. Eh, haasi kuda ndoziva. Handisi kuda asi imimi budai nyaya dzevanhu. Baba wako ndivapi? Ndina mukoma baba vari kumasvingo. Nesi budai munyaya dzevanhu. Vabereki venyu sevana vaite dzimba dzavo. Ini nyaya iri kundinetsa pamukwasha wangu handina kutaura zvekuti ndandisingafaniri kuti uya asina kunzi baba munofanira kuenda munofanira kuteera nyaya dzevanhu asi ndandaitora seasina basa panhu pazondibata pandanzwa shoko remukwasha wangu rekuti Zvimwe zvese zviri kukonzeresa zviri kukonzereswa nevabereki vake. Ini ndinokumbira uchangamire mambo. Atadza kunzwa. Magara mune pfungwa dzake. Pane matauro aita. Hanzi nguva zhinji. Adaro name. Adaro. Nguva zhinji anowandira kuvabereki vake. Right. Ndo pandinoda kumubatsira uyu. Aiwa musamubatsira. Urwere hwemukwashe hwemwana wangu uyu. Handina kumusiirira asi pavaibatanidzwa vaiti munhu amune matambudziko handakona hama yake ndini ndakamuisa mari yekuti apapore kuenda kwese muromo wandinoda kutaura ndekuti mukwasha wangu kana achiona kuti problem ina atezvara aifanira kukwirira dare atezvara kwete uyu nokuti inini kana dai makavayananisa asina kuchenesa inini kuti ndini ndiri kuvarambanisa tainzwa nyaya dzataurwa muno dziri kutaura zvekunetsana kwavari kuita mumba iyo mari yako nayo ibhadhora baba vanowawa unoda kuchichenda eh? enda munana tora nyaya dzidzi chipo ichocho kuda kunamata mazvizvisi musadzonge dzonge kuda kuti munhu mukuru adzonge munyaya dzevana vadiki asi dzenyaya idzi hapana chinokumbirwa iyo usakumbira regero ndingadaro nokuti hapana chinofanira kukumbirwa regero ataura katurike kari pamudzimai wake haana toinini ndikakuverengera mameseji anozoda manje nokuti asi ainyora mwana wenyu handisi kukupai mameseji asi mameseji aya imi ndati budai muchi nyaya dzevanhu iye haisi problem kai iproblem iyo ine problem iyo ndakumutendera ngaatore mukadzi wake handiri kuona achiuya kumba kwangu Baba munogara kupi? Mogara kupi? Mukuru dzikupi? Banana. Mava mambo. Haana kuroora here? Ingwana ati akaroora. Makashowa hunhu siro. Amai munobva kupi? Isusu tinobva zvedu kuHurungwe paMaguchi. Maguchi. Tiri makore. Wesu machi. Ukama tanzwa kuchinzi tembo tembo indotorwa tembo ipa. Andinobva kwatandawa. Eh ndizvozvo chaizvo. Tandawa mukoma wangu. Nana sekuru wangu inoyo. Saka ndiiti udzai iwe kwayo. Kana asvika munhu ngatipe respect. Muri mese papa makagara nani ndiani wenyu? Ndiani? Murume wenyu? Wamunaye murume wenyu? Eh ndizvozvo. Oga. Mukuwasha wemwana. Vese vana vako. Zvinotoda vanhu vane respect. Ndinoona ichangamire pamusoro vana ava vanzwe vana vane misikanzwa. Munozviziva here kuti vana ava havapedze mari kusvika Saturday vasina kugumbisa. Zvekuti dai tiri vamwe. Uyu mwana mwana wechingani apa? Uyu akadai akatomwa. Mwana wechingani? Avakwanisi. Aya timbotenyure. Wandabva kutoka pana vamona. Anoerei? Abva apa anoerei? Tembo. Tembo. Imi muri chii? Ndiri tembo. Ndikwanirei. Tembo. Hatidi munoziva sei? Musatirakidze kuti mumba menyu munotunga varume. Asi ndizvo zvatawinda muno. Ndizvo zve. Isu toda kuti mutiitire zvakanaka. Tidade kuti mune hanzvadzi dzedu dziri mukati mungoma dzakaroorwa zvakanaka. Musape mazwi ka akaipa. Vana ava handisi kuona problem ini. Tembo handisi kuona problem. Mira handisi kuona problem. Asi ane mazwi ari kupuhwa kumba kwavo asina kunaka. Sei mwana uyo arapike adzokere kumucha. Ndosaka manzi nyaya iyi ndasingaiziva muno mudare medu kasi taiiziva. Kana muchida kuti mwana wenyu apore munoya kubatsira. Ndinofunga baba vanenge vahombe zvakaita inini. Baba kamba munoiziva. Hamba. Makaimboiona. Kana ichifamba muka ikanga yaona kuti yanzwa chimwe chinhu inoita sei? Zvino ndozvamunofanira kuita inini. Inini handina kufanira mumashoko amataura iwa kuti uyu kana adzokera uku handida kuzomuona kumba kwangu. Vana vana ngavaramba dai ndirini ndaiti a ah, zuva riri ndozuva riri wechitatu muzina asi ndichiziva zvandiri zvino imi matoratidza dare kuti hamusi kuda kuti mwana wenyu adzokere kumurume wake hazvisiri izvi nana amai makamborota here dzimwe hope muchiiti muchinzwa kuti uyu ndiye achazoita mukwasha uyu asi kana mwari aiziva kuti pane imba yandinoda kugadzira yevanhu vaviri ava zviri kumberi kwaye tese muno hapana ari zvidi ngatiregei kupinda pasi pei mandinzwisisa zvakanaka ngatisatarisei vanhu vane maziso iye akagadzira imba yavo ane zvaakagadzira zvitoripo ipapa zvokuti mangwana tinotozonyara vanhu ava kurarama upenyu hwani hwavo ngatimbotarisai tione kuti zviri kuenda kupi kana paida panoda isusu kuti tibatsire ngatibatsirei asi ngatiregei kuisa mazwi akaita se anoparadza imba iyi nekuti mwari ari kuziva zvaakazviitira kuti pave neimba iyi kati dambudziko ramuri kutaura harisi kwemuri chete kana kuti kumwana uyu chete ezi mukabvunza mumwe munhu vana mutaura kuti ndakamboridzwa kuna nhingi asi rakapera zvakadai makasabvunza munoramba dambudziko riri riri renyu musanyare Mandibata? Pipirira imba yemwana kuti igare zvakanaka. Ini ndina baba. Naye baba apa vanhu 1 2 wamanzwa ati handidi mumwe ndiani. Nongedzerai. Ngote wenyasha. Ndinoti vanhu vanzi vakateerera. Ini ndinoti vana vari vaviri vese vatengeswa vabereki. Nyaya yavo vanoziva kwainoenda. Ende zvekutaurira muna hazvisi zvaitiwa even kumukwasha kana kumwana wangu hazvisiwo zvavakutaura mumunhu saka vatengesi vasvibisa baba shandisa vanodanana taisai munoti vakadzikana neusiku zvoda ndakaita ubaba huye hwekuti buda panze uyai makweze ndamukira dhobhoza rasvika maelevenkuita sababa ndakukata ngwasha ungandipedzere nguva mukuru ndokupa mukana wokupedzisa iwewe kuburitsa shere rako wazvinzwa ndokuti upe mumwe anga wakaroora ndapedza kuda ndozokuudza zvavanofanira kuti vaita anga wakaroora kusvika pani taurai mukuru achitsvaga list yake ndini sadoma Ndakafarawo chose nekuona kwakaita vana nekuti ndini ndakanga ndinyatsisei. Asi dambudziko randinoona nderekuti eh, handizivi kuti chii chinoita kuti vakanganwe kuti ndiripo zvekuti panoitika nyaya dzavo dzinozouya kwandiri dzatobva kunana baba namai saka ndinoona kuti ndopane discord rimwe rinoita kuti dzimwe nguri pandini ndichifanira kuvabatsira nguva ichiripo nyaya yacho inenge yatova out of hand tizosvika kunoku mukadzi ndiye akanga atinga kupinda nenyaya iya kwada achikumbira kuti anoda kuenda kumapurisa nekwamambo kwangu isina kusvika ndo pandakachizofonerwa namai hongu handizivi kwaakanga awana advice iyo wakazidza hongu Ndandozviziva tokadzidza. Ndizvo zvei? Hazvisiri izvo. Hazvisiri izvo. Saka zvadaro manje. Ndazofonirwa namai vachiti a ah, nyaya yevana zvoimba zvaramba saka asi asi nyaya yavo yanga yasvika pakati zvino ndaa ndichikumbira kuti dai mambovatora mugare navo pasi ndikati ini handiendi kumba kwavo kana vasina kundiudza nyaya asi kana vainayo ngavauye nayo saka ndobva vauya nayo kumba murume ndokutsanangura zvinyuto zvake mukadzi ndobva ndamupawo mukana wekuti atsanangure zvinyuto zvake akati ini handina chekutsanangura nekuti murume uyo achamuda eh, kutsanangura zvandakakanganisirwa kupedza nguva asi chokwadi ndechengoti handichakwanisi kugara naye asi kakanga kasiri kekutanga uyu mukadzi uyu akaramba murume kanokwana kafoma kekutanga akamurambira pamberi pevabereki vake ini nemukadzi wangu tiripo mushure mekunge ambotiza futi aenda ndokubva isu tatevera akabuda pachena kuti a dzokerai zvenyu murume handichaitese handichadi gare gare ndokubva tanzwa kuti wadzoka paanozodzoka kana akaramba murume paanodzoka aazodzoke nekwandiri ndinongozona saka kekupedzisira kachona ndiko kaka kekuti vatobva kwaDA vakava futi kumba kwangu ndobva ati zvemurume handichaita handichada saka ndofunga ndopakaita ndiri kuda kungobudisa pazoita kuti murume ati ndoda kubudirwa pachena inyaya yekuti wakarambwa kakawanda ndakumutendera mwana uyu basa rako ripera nhasi asi basa rako ritozoperera apa eh, ndimutendera kuramba nenhau idzo zvetongo haisi decision yake enda kusikirawo moto ndozoti kumba ikoko musi kuti baba wako vanoita kuti astirei ndokuona ndokugara ndichokudzokera ipashire ndogara ndochere muzi zvinorambira zvimwe zvandokurambira kwazvitaura ndokurambira Three. Waita two. Nana. Batik.